X-Vibe exclusive. Ndarangarira tichifuta mombe aiwa Inda kuti zizi kukananga paka ibayo nchakutsvagirai jondiwa watite zinokutsvagirai apa ndaita problem apa foni yangu yadonha iyi yadzima ndisoti yafa here kana kuti handizii saka munotsvaga mukati munogadzirwa mafoni ndepapi kuti foni yangu ite oni anditika mama mchipazira here ndasikapazii matoita basa saka mukafafanisa chaugwa muona munopinda ipapo motaurisa maita basa gaitiende oraiti ndaona foni yangu iyi saka foni yangu yaita seyangodzimawo nasoti yadonha here kati yaita seyandiuzaimuna screen yekuita black saka ndakoti yaitopana panogadzirwa mafoni madzimai mune careless ezvo maipinza mvura men aiwa anapinza mvura yangu ndisoti yadonha here kati yaita seyasi kuziva ndima muna here kana kuti ndindati nayo ndatoongorwa siyatendonasi ndozoendotora nditi mopedza nguva i hai 10 minutes ndapedza alright ndodzimai manje alright maita basa thank you alright ambo ndifuna chitoita ngiri kutoshanda ne open check it open mavideo nikamfanaka plan iripo nekuti tinogona kuonana anytime panonga uri free yo togona kungoonana everyday wazonyanya everyday wazonyanya tinogona kungoonana mazuva tikangojamba 2 days 2 days dziri right chimboti wakoti nyama dzimborefresha so dzimborefreshawo soka nekuti kazama chionana everyday handida kutovadyira maya mira aiwa patomborwa chiraundi tikarwa chiraundi then tozoronga kuti tobatana papi chaipo tikamboda pachikenyi nitombonorowa mawantu ndizvozvo aiwa ndizvozvo chaizvo kamfanaka kadanana maya nai right maya ava ndavabatira chikadhi iri kuita machata aitochata nekamfanaka
mira u 2 hours later. Yeah, that's good. nazoba Hey, Dad. alright Magari ya mwisho. ayo boss pomoza ndo kubasa Oh. ah Ina ndio chika kuti phone yangu hii. Ayo. Ndio dine phone, ngafuna phone ile. Oh. afuni ni Akanaita chindi pa mpashi. fry ina password he Ndivule chizo. yaina ina kuma kala ndio kuma uyu mfano wenye chichenu Kwa mama kuchagei kwese phone ya kugadzira. mambo yani ndati uyu mfano Washanza kugadzira phone kudiko. aiwas imumfano mudana nayo mwana mudika kadaiso Kwa kutona kada kudana nayo. aiwas apa pamaito muchito chikamesa apa muchito muchikisa apa pa saka imama yamuteta mjolo kana pano aiwa friend muchibarana Kama zvamunoita kada kadine. aiwa aiwas andimugona uyu wamaito deni aiwa murume ndatomudza Kumudza kuti chi? aiwa ndatomudza asingaita mujolo kane mwana mudika kadaiso Asi munopenga naye. aiwa Imotonopenga imi. imi kana zvakadaro ngatitaura nei Kuti chi? tiitewo ndatoatora mavhidhiyo ese ndaisa mufoni umu kana zviri izvozvo ngatitoone tingatoneitawo nekuti hamungadenika mufana wakaka aiwa ngatichimboita isikeinini mukangoramba chete mavhidhiyo ndatora ndatoaisawo iyi mari yenyu yeexhibit andisika asi mavhidhiyo ndatoisa chi umu Ndazvinzwa. Kupi kwatinoenda kuti? kumba kwangu mungadyiwe nemufana milandise mafoni angu apa hamungadyiwe nemufana akadaro kainini vanhu vakuru aiwa zve umboni nawo